Kini chaminuga ndazobuka chamba neduka tatogurwa tagungoda madizoni pamwe Everesti pamwe batototo anakeshi tiketi ndichauya kondasiya mangoma asi ngoma ndisiye ndichazanganisa nemixi chamba torova torima mugadheni chekupura wayo handipute saka kamuzi Malawi ticharova Malawi muno tozanganisa nengoma kana Skalawi tichabvuma baure pazvido ndaona positewa ndabva ndavunga tonga imoyo akava hati hondo epatimoyo aitotamba kana rumba kofi olomiti ndichauya pamiti endi kana wikendi kana Saturday ndoti taundi yaharare sakafonera baba Harare mese musarare usakasike usamanire kamwanaka kakatorasika takasangana nako pakona asikaita kundisnuka handitambe kuka handisikuka asi usandiitire prati handisiwe chati kana proketi ndirisiaiti bvunzanotonika naMalawi takamubvunza Mozambiki aipururuka nekondo aimhara papiko timani moto motokari ndabva ndafunga disiwishini inzwa mshini tachiwini tatowina tonivyu yatointerview paredio kunza mbale kana CFN murasta uye akandiona ndakatonaya mvura vakatarisa hondo yauya kondo yapururuko ndaona dunduro ndabva ndatsvaga winza ndatiuya panobva wapunza otaura chodvanidini ndakaimba ndichava kaimba ndabva ndaona kadikidiki kasipa yuti apa karikiuti kakanaka zvako kamwana kaengai asi handitanzwisise kandanzwisiso yachona kana sumo bvunzai mapfuma tichaminuka uruka saka motobvunza chauruka kuti ndiani mudhara uye wekudira chechi zvatomatombo saka ndichati mabhauti asungwa mose muchatongwa muchatokurumba kunge shuga mese modzokera chiretsi saka Zimbabwe oye oye Zimbabwe oye oye munhu wese Zimbabwe oye oye Zimbabwe oye oye Zimbabwe yadirwa uchi unanga kwachiwengawo pamachembere nehanda